vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, tichingoti maswera sei vedare. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti I am just a fake prophet and nditori nemacustomers akawanda. Ndinowanzo kuwana macustomers angu awa paTikTok, paFacebook ndobva ndachizotaura hangu navo paWhatsApp. Asi mukoma, ndinowo mushonga uyo wandakazopiwa neimwe n'anga yekuMozambique. Nawo ndava kutya kuti uhwu hwatova hurombwa, and idea iyi ndainge ndakaipiwa nemudzimai wangu mushure mekunge ndatumidzirwa mari neumwe mukadzi ari muno muSouth Africa uyo ainge achiti paine zvaainge achisangana nazvo mumarriage make plus mwana wake ainge achirwara. Ngoma akanditumidzira mari achinditi, madzibaba, ndinokumbirawo kuti munge muchizondibatsira. Zvino mudzimai wangu pandakazomuudza kuti ndainge ndatotumidzirwa mari, mudzimai wangu akabva atonditi uyu ndiwo mukana wekuti tinge tichitokwanisawo kutoita mari, tikwanise kutoraramawo kaupenyu kanenge kari nani. Mukomana, muvanhu umu mune mari nekuti vanhu vane matambudziko asingaperi. So ndakabva ndachizonzi nemudzimai wangu, ko wadii wachingotsvaka zvinoita kuti unge uchikwanisa kuprofita, nekuti chakakosha ndechekuti unenge waudza munhu mudzi wedambudziko rake, iyewo anozongoonawo kuti woita sei, nekuti unozongomuudza kuti the reason as to why usiri kukwanisa kuti unge uchimupa zambuko, it is because mumhuri mavo munewo avo vane urombwa. So at that time ndakabva ndazviudza kuti it was a good idea because ndainge ndatumidzirwawo mari nevanhu vakati one day mukoma takabva tatotanga kutovaka kumusha kuzonosvika tichizonopedza ndokubva tazobva mulocation matainge tichigara. Iko zvino tiri kutogarawo kumalow density mukoma, kunzvimbo kwekuti we are just opposite a mall kumadheudheu, and tinotorarama kaupenyu katori bo nemotikari yedu takatotengawo. So takabva tazoenda kuMozambique namadam, tainge tichida kutenga mazuva zvekare ndokubva tadarikira tichienda kune imwe n'anga. Even though ndainge ndichitya hangu sezvo madam ndivo vainge vakatanga kutaura nayo n'anga iyi paFacebook, but mudzimai wangu ndinotemba naye because iye atori nezvivindi, ende kana akagara akuudza kuti handei kwakati anoitawo sekunge munhu anonyumwa. So tichitosvika pamba pavo sekuru vaya, ndikaona kuti mudzimai wangu anoziva zvaanoita. Sekuru ava mukoma ndaifungidzira kuti ivo vanoita zvefake, but ndakatoona pamba pavo painge pakazara nevanhu vamwe vemuSouth Africa, vemuMozambique nevamwewo vainge vachiti vainge vakabva kuZim kuzoti vange vachibetserwa zvekare because mishonga yavo sekuru ava ino expire. Mukoma takabva tazopiwa mushonga wacho wandinoshandisa. Saka mushonga uyu ndakaupiwa uri mune kamwe kabox, wakangoita powder kuita kunge bute but unovava. Saka mushonga uyu ndiwo wandinoshandisa paya pandinenge ndava kuinda pamalive, then ndinobva ndatanga ndageza nawo mushonga iwoyo. Ndinogeza nemvura inenge ichitonhora yatinenge taswera takaisa mufiriji. Ndo zvatakaudzwa nasikuru kuti mvura yacho inenge ichifanira kuti inge ichitonhora, then ndobva ndamwaya mumvura, ndobva ndatanga hangu kugeza. Ndinofanira kuti ndinge ndichizviita izvi 10 minutes before I go on live. So dzimwe nguva ndinotoenda paTikTok live ndisina kana kumbopukuta, nekuti ndinenge ndazotora nguva ndichigeza sezvo mvura yacho inenge ichitonhora baba. So ndinoti kana ndiri palive paya ndinenge ndichinzwa vanhu vanenge vachitaura neni zvandakazoudzwa nen'anga iyi, nazvino zvichiri kundivhundutsa because ndakanzi mazwi evanhu avo andinenge ndichinzwa hanzi vanhu ivavo vakasofa kudhara, vakabva vanditi vanhu ava vakasofa kudhara ivo vane simba rekuti vanhu vaya vanenge vari palive vakatarisa live yangu mweya yevafi. Saka mweya iyi yevafi inobva yatanga kuronda avo vanenge vari palive nemucomment section, zvekuti tirototanga kutonzwa mavoices ndichitoudzwa kutoti uyo ane username yakanzi Shelley
iye zita rake anonzi Ningi, mutupo wake anoyera chakati, seinemi yake anonzi Ningi, ane makore akati, uye zvekare kana muri muSouth Africa ndotoudzwa kutoti anogara kwakati. Munhu iyeye mukoma ndinozoti kana ndamupa tsanangudzo dzose idzodzo anobva atofungidzira kuti zvechokwadi nditori muprofita wechokwadi, but nditongoriwo munhu mukoma anotongoshandisawo mushonga iwoyo wandakapiwa nayo n'anga yekuMozambique, asi handina zambuko. But munhu ndinokwanisa kutomuudzawo kuti matambudziko ako iwewe kuti ange achizonzi apera, unofanira kuti unge uchidai kunyange zvikanzi unenge uine munhu anenge achikuroya. Mukoma nachi ndinotokuudza zita remuroyi wako, but I do not do this for free. The reason as to why I do not do this for free, it is because neniwo kuMozambique uko ndinotarisirwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizogara ndichidzokerako ndiine mari, ende sekuru ava vanodhura. It is like he works on a subscription. Havati ndinoda mari yangu at the same time. Each and every month vanotarisira kuti ndinge ndichienda kuMozambique kana ndikakwanisa ndiine mari inenge ichikwana iyo kuita $1,500. Imari yakawanda iyoyo. Saka nguva yekuti ndige ndichinzwira munhu tsitsi vanouya mukoma kuma inbox kwangu kuFacebook, kuTikTok vachitoti madzibaba ndibatsireiwo kana zvinhu zvangu zvazoita ndozokupai mari. Ndinongomutarisa munhu iyeye ndobva ndati munhu uyu anombozvizivawo here kuti neniwo ndine kwandinototarisirwa kuti whether zvakaoma kana kuti hazvina kuoma ndinofanira kutoti ndige ndichitoendesa mari, ndotoendesa mari mukoma nashi. Kana tikatadza kuendesa mari mwedzi uno like muna January tinenge tichifanira kutoti tinge tichitoendesa iri $3,000 ndo mashandiro acho iwawo andinoitawo navo sekuru ava. Kana ndikatotadza kuvabhadhara mukoma chinenge chitori chikwereti chavanenge vachitonyora mubhuku ravo. Zvinhu zvakamboita sekunge zvambodzikira apo pavakazonditi muzukuru uya kuno ndinge ndichimbokugeza unenge wakatumidzirwa jambwa nemunyama. This was after ndabatsira vamwe amai, so ivo ndainge ndakavachaja £20,000 variko kuchando uko. Saka zvinhu zvavo hazvina kuzofamba zvakanaka, ndokubvatanitsana ndikavatuka, in which mhiko dzandinofanira kuti ndige ndichitevedzera ndedzekuti kana munhu akadzoka kwandiri achicomplaina handifaniri kuti ndige ndichimutuka. It's either ndinobva ndazomupa manhamba asekuru avo vekuMozambique, ndozvavakandiudza kuti no matter what muzukuru, kunyange ukatsamwa zvinengei haufaniri kuti unge uchizotuka macustomers edu. Saka ndakamutuka mukadzi uyu, ndokubva ndaona kuti zvinhu zvangu zvainge zvava kudzikira. Ndainge ndava kusakwanisa kuprofita vanhu live on camera. Ndaiti ndakatarisa vanhu vanenge vauya palive ndobva ndatoshaya kuti ndovaudza kuti kudii. Ndokubva tachizodzokera zvedu kuMozambique uko kwandakazogezwa jambwa nemunyama. So maprizes angu mukoma sezvandakuudzai nemiwo mukatoshamisika akamira sekudai. So kana kuine anenge achida kuzouya, kana uchida one-on-one consultation with me, ndinochaja kutangira pa$16,000 kunosvikawo mu30. Mazondibvunza kuti why muchidhura kudaro. Sezvandakuudza iwo mukoma kuti mishonga iyi yandinoshandisa yekuMozambique haina kuchipa. The risk it is just too much for me. Kana ndikatadza kuibhadhara n'anga iyi ndinenge ndatoparirawo dzinza rangu. Saka ndinototarisirawo kuti kana ndikabatawo customer 1 iyo yandinenge ndabata inge ichikwanisawo kundibhadhara zvekuti iniwo nemhuri yangu tinomboraramawo even for a few months apo patinenge tichitsvaka mamwe macustomers nekuzokwanisawo kuzobhadhara sekuru ava. Like mukadzi wangu anowanzokufarira kuti sekuru ava tivabhadhare up to 4 months in advance. Saka nguva yekunzwirana tsitsi nevanhu handitomborina, nekuti hakuna asina matambudziko ake. Iwewe unouya kwandiri uchichema problem, uchinditi une problem yakati, ko ininiwo ndinenge ndiine problem hombe yekuti kana ndikasabhadhara n'anga iyi yakandipa masimba inokwanisa kuzondikanganisira dzinza. Saka ndiwo mashandiro angu iwawo andinoita. Avo vandinonamata navo ndivowo vatori nelaki kuti pano nepapo munhu akauyawo akabata kana R500, then ndobva ndangomupawo tsanangudzo zvaachazoitawo kumberi. Iniwo ndinenge ndisina basa nazvo. Wangu mweya mutsvene hauburuki
munhu asina kundibhadhara. Kunyange kumalive angu ndinogara ndichitozvitaura izvozvo kuti wangu mweya mutsvene hauburuki usina kundibhadhara, because neniwo ndinofanira kuti ndinge ndichienda kunoubhadhara mweya wacho wandinoshandisa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna madzibaba avo. Zvakangoma hazvo vedu we. But madzibaba, I don't think kuti muri kushandisa mweya mutsvene. Inenge itoriwo blasphemy yamuri kutoita. Musatomboti mweya mutsvene, chingoti mweya wandinoshandisa, not kuti mweya mutsvene. Munenge muchitomhura zita raMwari papo, because muri kuti munoudzirwa zvekutaura nemweya yevafi. Saka mweya mutsvene unozokwana pai pavanhu vakafa. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo madzibaba ava mucomment section. Pakaipa. Unewo muprofita waunofollowa here kuFacebook kana kuti kuTikTok? Do you have anything to say about him or her? You can come to my inbox and you tell me your own side of the story. Regedzai tiva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Yainge iri nguva iya yemabondi note ndisati ndazouyawo kuno kuSouth Africa. Saka muvakidzani wedu ainge achitozivikanwa kudunhu rekwandinobva kuti iye ainge aine zvikwambo. Saka zvinonzi akabva achizoshaisha mhiko ndokubva achizorohwa nechimwe chikwambo chake icho chainge chichinzi John. Real name mukomanashi aitova nechikwambo chainzi John. Chikwambo ichocho chakanetsa kuma-areas ekwedu, chichirara vakadzi vevanhu uye zvekare mhandara dzakapedzwa nacho chikwambo ichocho. Vanasikana vaizoti varorwa paya, then obva azotoonekwa kutoti anenge asisiri mhandara, but zvakazobuda hazvo pachena mushure mekunge mundara uyu ava kungomhanya achingoridza mhere achiti ainge achirohwa nechikwambo chake icho chaainge achiti chinonzi John. So mundara uyu akazofa achipenga, but ndinogara ndichingomurota manje. So handizivi kuti is it because of fear nekuda kwezvandakaita kana kuti it is real, because ndinomurota mundara uyu anenge achiuya kwandiri achinditi ndikuda kuti unge uchienda kwaSabhuku. Sabhuku haumuudzi asi unomutora wobva wazoenda naye kwamambo. Kwamambo ndokwandikuda kuti unge uchizoenda kunoreurura, unge uchizovaudza zvose izvo zvavakaita. So mukomanashe panguva yacho iyoyo pandainge ndichiri kumusha, iniwo baba vangu handivazivi, saka ndakangorerwawo namai uye ndichigara nasekuru. Saka sekuru vangu ava mukoma vaitawo zvekurima fodya. Pane pavakazoenda kuHarare nefodya dzavo, pavakazodzoka mukoma vainge vaine mari yainge yakawanda, maUS uye zvekare nemabhondi. Panguva iya yekuti varimi vaiti kana vakaendesa fodya dzavo kuauction, imwe mari vaipiwa ari maUS mufoni uye zvekare nemabhondi note. Saka ndakabva ndazobira sekuru mabhondi note iwawo. Ndakashandisa advantage yekuti the previous month sekuru vasati vaenda kuHarare kwakauya kuvillage kwedu Tsikamutanda. Saka Tsikamutanda uyu iye akati ndaona wabirwa mari, but ndaona unge uchabirwa mari nezvinhu. Saka sekuru vakarasa mari vari kuHarare ndokubva vachizodzoka. Saka pavainge vachitaura vachiti Tsikamutanda uya shuwa wakaona kuti ndainge ndichazobirwa mari nezvinhu, apa vainge vakabva mukunetsana nemudhara uya ainge ari muvakidzani wedu uyo watainge tichitoziva tose kuti ainge akaromba. So ndakabva ndachizobira sekuru mari, ndakavabira mabhondi noti avo. Mangwana acho makuseni vakatongomuka vachiti zvikwambo zvake mudhara uyu zvatanga, zvikwambo zvake zvatanga, zvandibira mari yangu. Ndokubva achizoenda pamba pake ndokubva vatanga kunetsana. Vakanetsana mukomanashi kuzonosvika sekuru vangu vazomurova mudhara uyu. Then Sabhuku ndokubva azouya, nyaya yacho yakazotosvika kwamambo. Then ndokubva sekuru vangu vakazonzi vaifanira kuti vange vachizopiwa mombe. So vakabva vazopiwa mombe. Mudhara uya ndokubva atoripisiwa achinzi zvikwambo zvake ndozvainge zvakabira sekuru vangu mabhondi noti avo, izvo ndainge ndiri ini hangu. So mudhara uyu mukomanashi
anoratidza kuti iye akazongofa aine chigumbu. Mukuzonofa kwake ndokufunga akabva azozviziva kuti ndini ndainge ndakabira sekuru vangu mabhondi noti avo. Maybe ndokusaka ndiri kungoramba ndichivarota. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Naichi chinokonzeresawo kuti urambe uchingorota munhu akafa? Dzingoriwo hope here dziri normal, kana kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichizoita zvose izvo zvandiri kuudzwa naye mundara uyu kuhope? But ndinonyara manje mukomanashi kuti zvinge zvichizozivikanwa kuti ndakabira sekuru vangu apa. I have a very strong relationship and a bond nehama dzaamai. Vanotondiona sekunge I am a role model. Havazvizivi kuti ndakatomboita ukuruku ihwohwo hwekubira sekuru mari apa vari ivo futi vainge vachindiendesa kuchikoro vachindichengeta. Vaisambondibata rafu, vaitondibata sekunge ndainge ndiri mwana wavo. Please post my story. When you post my story, tell me so that I can follow through in the comment section. Ndakamboudzawo imwe friend yangu uyo wandinoshanda naye akabva anditi wadiwa tsvaka munhu anokubatsira neminamato kuri kutotsipika. Hana hake kuti kutsipika, but from what he said akangonditi tsvaka munhu anokubatsira wekumasowe anokunamatira kuri kutozorodza mweya wemundara uyu asangoramba achingokuronda. Please help me mukoma. Ndoita sei? Ndoenda kumusha here kana kuti ndoita zvekumasowe? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ukangoona uchiramba uchirota hope dzaunenge uchingoramba uchingodzirota over and over again, you have to know kuti there is something that will be going on. Saka the fact yekuti muri kungoramba muchimurota mundara uyu iye akafa aine chigumbu chekuti akaripisiwa mombe pamhosva yaainge asina kupara. Hongu pamwe ainge akaromba, but still in this case mukoma he was innocent. Zvinoreva izvo kuti munofanira kuti munge muchienda kwamambo. Achiti endai kwamambo anenge achida kuti munge muchienda kunoudza mambo kuti ndo zvakaitika, so that nemiwo munge muchizoripisiwa, because munofanira kuti munge muchizoripa sekuru venyu, then mobva maripa zvekare mundara uyu. Pakaipa. Saka in the meantime chitounganidzai mari, motounganidza mari yekuti kana mukazoenda kumusha mokwanisawo kubvisawo maybe pashoma. Hamenowo kuti vedare munozvionawo sei?